muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzei tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Pane message iyo yandiri kutsvaka, message yakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Who else can you trust kana usingakwanisi kuvimba nemwana wamai vako? Message yandakatumidzirwa yakanyorwa sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinondauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika apo pandakatanga kugara nasisi vangu muno munyika yevatorwa, nyika inova iri yeSouth Africa, zvekare nekuzofa kwavakaita nezvivindi zvandinoita, nekuti pose apo murume paanenge ari pamusoro pangu apa murume ndiri kubvira bankuru, vanoti kana vachirara neni bankuru vakazova murume wangu. Sisi vangu vauya kudaro vanenge vakatomira pasaidi pembedha vakabata banga iro ravakabayiwa naro apo pavakapondwa. Sisi vangu vakaponderwa muno mumujoni, but pavakapondwa mukoma inini ndainge ndimire, uye zvekare ndainge ndiine hari iyo yandainge ndakabata, hari iyo yandainge ndakabva nayo kuZimbabwe. Zvose izvi zvandakaita mukoma yainge iri nhau yekuti ndainge ndava kudanana nabankuru, but pandakatanga kugara nabankuru ndainge ndisina kumbogara ndakafungidzira kuti zvinhu zvakadaro zvingatoitikawo mulife mangu. Ndakabva kuZimbabwe mushure mekunge ndatanga kunetsana nemurume wangu. Ndikangoti relationship yangu yakangogara yakadhakwa kubva from the word go, because painge pasumborina kana rudo murelationship yacho. Zvakaitika ndakati pandainge ndava form 4 ndakabva ndachizotanga kudanana nemukomana wangu ainge achiita zvekudriva makombi, but ainge ari murume wemunhu, izvo zvandainge ndichiziva. Varume vevanhu ndainge ndakadanana navo vakawandisa kwazvo, saka ndainge ndisitomborina kana fear yekuti ndava kudanana nemurume wemunhu. Ndaingoti edzi chirwere chakangofanana neflu, mushonga uriko, kana zvikanetsa ndinongoenda ndononwawo mushonga. Uye zvekare ndainge ndichiti as long as ndichibayiwa injection rekuti ndisabatira pamuviri hazvitombotyisi kana zvachose. Saka nemurume uyu tainge tichidanana handizivi kuti chii chakazonyatsokuitika, because all of a sudden mukoma ndakabva ndachizongokaruka ndatova nepamuviri. Hei, pandakaona kuti ndainge ndava nepamuviri zvinhu zvangu hazvina kuzombondifambira zvakanaka, nekuda kwekuti vabereki vangu ivo pachezvavo vainge vari very strict. Saka ndakabva ndachizodzingwa pamba. Mushure mekunge ndadzingwa pamba ndipo apo pandakabva ndachizotanga kugara nebest friend yangu, because uko kwainge kusingaendeki nekuti ainge ari munhu uyo ainge aine mhuri yake. Saka ndakamubvunza kuti zvino ndozvifambisa sei, because iwewe uri kuti haukwanise kugara neni. Akabva ati hazviite kuti ndinge ndichigara newe, because inini as you know I am married. Saka unokwanisa kumbogara nefriend yako. Wagara nefriend yako, inini kusaidi kwangu ndichaita plan. Saka nekuda kwekuti ndainge ndichipiwa zvimari kwamanashi nakidzwa nezvimari izvozvo zvandainge ndichipiwa, ndichitoona sekunge ndiko kwainge kuri kudiwa. Saka akazosvikawo pakuzongorambana nemukadzi wacho, because mukadzi wacho akazoramwa akabva ati zvakadaro ina handingazvigariri, saka chigara nemukadzi wako. Ndakafara ndikapembera, kondaigozivei kuti munhu ainge ari very abusive. So mushure mekunge ndatanga kugara nemurume wangu, murume akabva achizotanga kundirova. Takatanga kunetsana nerimwe zuva apo paakadzoka achibva kudoro, akabva kubhawa, ainge akadhakwa, uye zvekare ainge aine butiro ainge akanganwa kukurura, zvichireva izvo kuti ainge aine mukadzi uyo kwaainge akabva mukurara naye kwava kungouya akadaro. Takanetsana long time. Akabva ati kwandiri, unojairira stereki, saka unofanira kuti unge uchibuda mumba mangu. Musi wacho iwoyo ndakarara panze hama dzangu, ndikabva ndaona kuti
marriage painge pasisina. Saka ndaona kuti marriage painge pasisina zvachose, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kungoitawo zvekudanana nevamwe varume. Ndaiti kana iye ari kubasa, iniwo ndaisara ndichipinzawo zvikomba ndichiti handiti iye ndiye ndikonzeresa kuti ndige ndichita zvezvikomba. Nekumabhawa ndainge ndava kuenda kumabhawa, but ndainge ndichiri ndakagara hangu naye. Apa hama dzangu hadzitozvizivi zvekuti kana kuri kunzi bankuru vakazviziva, hava murume wangu, inoita imwe nyaya, because vane ruchengera ende vanotofungidzira kuti ndiri honest. Ndakangopindawo murelationship ndikamitiswa by mistake. Havatozivi kuti ndine mamwe mafaira ekuti kana ndikavavhurira vanokwanisa kungofenta. Saka zvadaro mukomanashi, apo pandakati ndaona kuti zvemarriage zvainge zvonetsa, ndakabva ndataura naSisi as innocent as I was pretending to be. Sisi vakabva vati chiuya kuno mwana wamai vangu. Ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Ndauya kuno kuSouth Africa mazuva acho iwawo vana bankuru vainge vava kuchaisa early, because bankuru vangu ivo vainge vachishanda noumwe murungu uyo ainge achita zvekugadzira magedhi kikikiki. Nanhasi murume wangu ndinotomuti bankuru, like I'm not yet used to that idea yekuti daddy kana kuti be, ndinotovati bankuru because vakuru kwandiri, saka I still respect him. Saka ndava kugara kuno. Bankuru vaipota vachidzoka vachibva kubasa vaiwanzo kuchaisa kuma 12 na 1 PM vanenge vatova pamba. Saka mukoma takazongogumisidzira tava kuita musikanzwa tichita zvisina basa, zvakangotanga semajokes kudzamara tava kudanana. Ini handizivi kuti ndakazobatwa nemweya wakaita sei. Saka bankuru ivo pachezvavo vainge vagara vava kusatoda Sisi, but ndakabva ndati manje kuti Sisi varambe vachirarama apa vobva vachizozviziva kuti murume wavo ava kugara neni, hazviite. Pano munhu tava kutofanira kutoti tinge tichimuuraya. Sisi takavauraya, takaenda kumusha inini nabankuru naSisi vangu vasingatozvizivi kutoti mission yedu yatainge tichifambira tichienda kun'anga yainge iri mission yekuti tainge takanzi anofanira kuti ange achisvika pano, nekuti n'anga yacho yainge ichida kunokora ivhu. Tasvikapo pamba pen'anga pacho ipapo ivhu rakanokorwa. Sisi vakanzi vaifanira kuti vange vachigeza nevhu remumvuri wavo, but chavasina kwanisa kuziva ndechekuti ivhu rakanochinjwa vakageza neivhu remumvuri wangu, zvekuti Sisi vainge vasingafanire kundimukira chipoko nekuti vakaenda nemumvuri wangu, but ameno kuti chii chakaitika. Saka Sisi vangu vanondimukira chipoko, vakati vageza kudaro neivhu, then ini ndakabva ndachizotengeserwa hari iyo yandareva kuti Sisi vangu pavakabayiwa nebanga, inini ndainge ndakabata hari ndakatomira pamusoro pembedha wavo. Vakabayiwa nebanga Sisi vangu vachibva kubasa vakazofira kuchipatara. Saka ndainge ndakanzi kuti ndinge ndichikwanisa kuzovatorera murume. Izvi ndo zvaifanira kuti zvinge zvichizoitika. Saka ndakauraya Sisi vangu, my own blood sister, nekuda kwekuti ndainge ndichida murume wavo. Vana vaSisi vangu handivaitire hutsinye, because ndakagara ndaona kuti bankuru ivo zvavari munhu wemagame zvakangofanana. Obviously zvavari kuti ivo havachadi Sisi. Zvichazotongoitika ndezvekuti Sisi kumagomo vachazongova munhu wekuti vachange vachizongorwadziswa kana kuzotourawa nemunhu asiri hama yavo. Chiri kungonditambudza chete ndechekuti mweya waSisi vangu unouya mubedroom patinenge takarara inini nemurume wangu bankuru, vanongomira pasaidi nepabhedhi vakanditarisa vachichururuka ropa, uye zvekare vanenge vakabata banga rinenge richichururuka ropa. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindibatsira. Handizivi mukomanashi, kana muine mafoni numbers en'anga dzamunoziva, kana muine mafoni numbers en'anga dzamunoziva, please ndipeiwo, kana kuti munongoudza vanhu kuti vange vachikupai mafoni numbers imimi muzondipa. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu wese. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Yesh, ava ndiwo anonzi ma1. Pane nyaya iyo yandabva mukutumidzirwa ichibva kuna vamwe mukoma vedu ya pakaipa ameno kuti munozvionawo sei vedare. Hanzi my life is over mukoma Nashi. Message yavakanditumidzira yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitopa changu application tiri kushandisa wena. Saka ininiwo ndiri muprofita kuchechi, but pane zvakamboitika kumashure uko zvekuti ndakatosvika pakutorohwa nevanhu nekuda kwezvimwe izvo zvainge zvichingoitikawo mukunamata ikokuko. Ndainge ndiri munhu ainge asingafambi nenzira kwadzo dzinotarisirwa kuti muprofita waMwari ange achizofamba nenzira kwayo. Ndainge ndiine umwe mukadzi uyo akauya kwandiri akandiudza matambudziko ose awo ainge achisangana nawo. Zvino akati andiudza matambudziko ose awo ainge achisangana nawo mumba make. Ndokubva ndachizotanga kumuchiva mukadzi uyu nekuti ainge ava kungogara achingotaura neni nguva dzose. Saka ndakabva ndachizoenda naye kulodge tikanorara tose tichifadzana. Saka zvakabva zvachizobatwa ikatoita nyaya. Ndikakumbira ruregerero kuvanhu uye zvekare ndikakumbira ruregerero kuna Mwari. Ndikati handichafi ndakazvipama zvekare. Saka zvazoitika munin'ina wangu ndezvekudai. Ndanga ndichitotaura hangu nemudzimai wangu, handizivi kuti ndazozvifambisa sei. Ndo pava kundinetsa now apa. Handizivi kuti kana nguva dzekuchaisa dzakwana kulocation uko ndichanosvika zvakamira sei, because murume wacho wemukadzi uyo wandasendera message by mistake. Ndokusaka ndatokupa confession yangu kuti ukasike kwaiverenga ndinge ndichizoforwardira mukadzi wangu zvekare nevamwe avo, nekuti kutori negroup ragadzirwa. Ndanga ndichitaura nemukadzi wangu. Pari kunetsa ndepekuti machatsi andanga ndichitaura nemudzimai wangu se zvauri kuona tanga tisiri kutaura zverudo, asi ndangoti ndafunga mukadzi wangu ndikabva ndati you look so hot sezvauri kuona. Asi aregedza kupindura kudaro ndokubva ndati miss your sweet, ndichireva private part yake. Saka ndo message iyo iri kunetsa. Ndambotumidzira mugroup ndikati aiwa ndanga ndichitaura nemudzimai wangu. Saka apa handichaziviwo kuti ndozvifambisa sei, nekuti amai ava ivo vatumidzira message kudaro. Ino ndanga ndisina kutarisa, ndangopindura straight kubva kuma notification. Saka ndanga ndakavhura chat remudzimai wangu ndichida kungonyora asi ndisina kuvhura WhatsApp yacho. Saka message yemukadzi uyu payapinda ino ndangoenderera mberi nekunyora ndichiti miss yo chakati. Saka ndopava kunetsa nekuti message yekutanga yaenda kumukadzi iyeye. Pandazopinda paWhatsApp handina kunge ndazviona ini kuti message yaenda kumunhu asiri riye. Ndazongoramba ndichitaura nemukadzi wangu ndichimuti sei usiri kupindura. Ndo pava kunetsa nekuti kusaidi rechat remukadzi wangu vanhu vari kuti kana vakatarisa vari kutoona kutoti pandazotoona kutoti murume wemukadzi uyu ava kutanga kutaura neni, ndipo pandabva ndazotanga kutaura nemukadzi wangu. But chokwadi ndechekuti irini mukoma Nashi pandatanga kuzotaura nemukadzi wangu, of course I had realized that, but ndanga ndichitotaura nemudzimai. Handizivi kuti muri yeZimbabwe mungandibatsirawo sei, asi episode iyi kana ndikangonzwa maverenga nyaya yangu ndichangodownloada ndobva ndatoisa mugroup racho iroro ragadzirwa. Saka murume uyu atombotumidzira video remunhu ari kurodza banga. Nguva dzafamba mukoma, iko zvinozvi dzava kuma 11. Ndiri kutya kuti kana nguva yekuchaisa yakwana kulocation kwacho ndinokwanisa kudzokera here. Ndiri kukumbirawo kuti
munge muchindipawo miono yenyu uye zvekare mukasike maposta nyaya yangu. Zvinoita here kuti ndizviendese mumaoko emapurisa ndonorondedzera nyaya yangu. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vanditumidzira makuseni ano. Saka pandaka ndichitsvaka messages yekuverenga ndo pandabva ndaona chati ravo. Ngatitaurei navo, hanzi ndoita sei, ngatizamei kuti tinge tichivabatsira. Voenda kumapurisa here kana kuti kwete? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini nonda uya pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndine chikwama icho yandakapiwa. Saka chikwama ichi ndakanzi pese pandinenge ndichida mari ndinongoti chikwama ndipe mari. Saka so far ndanga ndava nemwedzi inokwana iyo kuita 3 ndichingoti chikwama ndipe mari. Changa chichindipa at least a minimum of about 4,000 rands each and every month. Neka salary kangu kandinowana kubasa ndinowana 5, ndanga ndichitowana 9,000 each and every month. Zvino apa ndakabva mukuti chikwama ndipe mari nekuti mukadzi wangu akaenda kumusha akandisiya ndiine mari. Ndokubva ndatenga zvandakatenga nemari iyoyo, ndakaenda ndikanotenga rimwe sneaker rangu reAir Force ndichitemba kuti ndichati chikwama ndipe mari. Asi iko zvinozvi chava kuramba. Ndinoti kunyangwe ndikati chikwama chindipaka mari, chikwama chiri kungoramba chakati zim, chakagwamba, chava dry. Chikwama ichi mukomanashi chaigara chakanyorova mukati. Saka pandakazotaura naye murume uyo wekuMalawi uyo akandipa chikwama ichi kuti ndige ndichizoita magic money apo pandinenge ndichida, ndakamuudza kuti ndo zvava kuitika izvi. Saka akabva ati kwandiri, zvazvinoita ndezvekuti kana chikakupawo mari unofanira kuti unge uchiziva kuti naichowo chinenge chichizodawo something. Saka ndakamubvunza kuti something yacho imbori yei, because something yacho yainge isingataurwe. Akangoti kwandiri something kudzamara achizondiudza kuti chava kuda ropa. Ndikati ropa rani? Saka hanzi chikwama ichi chiri kuda ropa remwana wangu. Apa ndingori nemwana mukomana umwe chete. Apa ininiwo baba vangu vakangoita, inini ndiri ndega mwana mukomana, vamwe vose vana vasikana. Saka murume uyu wekuMalawi ari kuti vamwe vana uchaita, uye zvekare ndinokwanisa kukupa mushonga wekuti kana ndakupa mushonga iwoyo mukadzi wako akabatira pamuviri anonozvara ari mwana musikana same time. Saka ndiyo nyaya yandiunza pano mukomanashi. Ndikudawo help kubva kwamuri nevedare renyu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Chikwama chiri kuti chinoda mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Ndichaposta zvekare mamwe confessions ku application yedu iya. Please, I ask you to keep on supporting our application. It is going to get better in time. Kunyange pandakatanga kuverenga munozviziva wani kuti maigara muchitocomplaina muchiti mukomanachi hamugone kuverenga, but nekuda kwerukurudziro rwenyu makazosvikawo pamakati aiwa mukoma iko zvino zvimava kugona kuverenga. Saka kunyange kuapplication chingorambai muchishandisa application. Very soon I'm going to give you a polished update zvekuti nemiwo munenge mava kutokwanisa kutocreata content yenyu. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.